Zuairo kane Arimba forever. Maina iko kukweka. Bada ndimo sikwesheni manga basi. Kristo kawangwe. Kristo kawangwe. Kuti vanhu vari kuda kuti ugara uchichema iwe. Kana pane chinodiwa nemuvengi wako kukuona uchichema. Manje gore rino risati rapera. Aibopa nekumuswe. Airime. Aukusoranga uchichema. That devil is a liar. Pari kutarisira kuti uchachema shamani. Achakuona uri Jesu ipe Andino mira Pese Kuma mariwe Pari kutarisira downfall yako. Anakuona uchisimutswa ukapapa. Wenda Wepapa Wenda Wepisma Wenda Wepisma Uchenda Wepisma Uchenda. In the mighty name of Jesus. Kristo kawangwe. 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 My. Glory be to God. He shall be doing greater things this afternoon. He shall be delivering his children this afternoon. He shall be healing his children this afternoon. In the mighty name of Jesus. Jesus God. Allow me to address you. Pana zirikuda wetwa na mwari mupenyu wako. Kwete mangwana but today. I don't care. Zvakakukomberedza handine inazvo ini. But I was saved for a purpose. Pana zvirikuda kuitwa pauri masikati ano. Nezita raJesu. Zvimapagani gods zviriko. I don't care. But ndiri kusimudza Jesu mupenyu. Anondipa avhura pana anovhara. Pavhara pana anovhura. He is God Almighty. Jehovah Jireh. Jehovah Shalom. Jehovah Shammah. Anoramba achita mabasa makuru. Yeah. He is here this afternoon. Jesu, Jehovah, Hallelujah. Na Jesu, Jehovah, Hallelujah. Zarema, Jehovah, Hallelujah. Na Jesu, Maria. Kumba kwako kunoimba. Haleluya. Haleluya we. Na Yesu. Nikubasa kunoimba. Haleluya. Na Yesu inoimba. Haleluya. Chiziviso chechipiri. Hama dzangu kunyange makakombwa. Rambai makamira. Vakakukomba vari kuda kuti uwire pasi. Vati hausi kuzodonha pasi. Saka Paulo uchinzwa achiti tinoedzwa asi hatiwiri pasi. Tinotatarika but we never fall down. Tinoramba tichenda. I shall remain standing in the power, in the blood of Jesus. Tinoramba takamira. Varuna kuti udonha. Chamari mira.
mira shama, tatarika urimo, mira shama, waruna unukange mafumo basi, bali nobody no mira, nesita neroba la Yesu, mira, kutaurwa kurai mira, kona moto akusikucha, mira, yeah. Kana pane chinosvota Satani ndepari kuti ari kutarisira kuti unochema, ari kuona ukasimudza maoko uchiti glory be to God. Pari kutarisira kukuona wakazvambarara uchichema, ari kuona uchifamba zvandiri kutoita zvino ari kusvotwa kumira kufamba zvino ari kusvotwa. Haleluya, amen. Mai mazuva ano ndiri kutoita netuma exercise kwekurijusa weight kuti ndiwedzere kufamba kwacho. Haleluya. Mufundisi muchairi, kuno umwe mufundisi akamira muchechi make kudai kuadresa kuti panoti inini kutaura pulpit yake, panoti inini pana apapo pakamirwa nezvakaita vana Bhobho vaya havamiri panapa. Mwari akatagara nechipulpiti chako ichi ndakumbomuvhurira kuti anoramba ari muchadenga achinozvumaira inogara neapa pakwa. Shamari Satani akavhara dhori imwe, Mwari anovhura 7 apa dhori. Rabokamira, ndatirabokamira. Pane zviri kuda kuitwa naJehovha. Ukanzi kwichipakera, handiri kuramba anodonha pasi, anorohwa zvakapata, hatirohwi zvakapata. Ndikakandwa chipakera nongotatarika, ndomuka ndoti gadza, ndokungawo zvangu zvipakera. Ndava pari kurwiwa, iwe uchikanda ndichivhika, ndichijeka ndichikandawo. But pana anorohwa chete, pane chinoenda nechimwe. I shall go